tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema ini dino damwe yamuchene unditungamire itanyinzira ichene kuneni munzira avo vanhu vari kuda vachapiwa tuso Mwari anovachengeta nemutsasenowo dino damwe yamuchene unditungamire itanyinzira ichene kuneni munzira. Ngativerenge kuna vaGalatia 2 vesi ya 14. Tinzwe shoko raMwari kunoti kudini. Ndo vesi yatichashandisa mukati medzidzo chino. Tozoyambukira kuna vaRoma 2 vesi ya 21 kusvika pa 24 patenge tichidzidza tichienda kumberi. Musoro shoko unoti famba zvakanaka. Famba zvakanaka. vaGalatia 2 vesi 14. Asi ndakati ndichiona kuti havafambi zvakarurama nezvokwadi evhangeri, ndakati kuna Kefasi pamberi pavose, kana iwe uri muJudha uchifamba sevahedheni, usingaiti savaJudha, rovereira seiko vahedheni kuti vafambe savaJudha? Mwari awedzere chikomborero pakuenga kushoko rake. Ngatinamate Ishe tomutendai panguva ino yotodzidza shoko. Tokumbira kuti mutoropafadze naro. Ngandidzikisirwe imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Famba zvakanaka. Mashoko aya mashoko andinonyanya kunzwa vanhu vachitaurira munhu anenge ashaya afa. Ndofunga even pamaona musoro shoko uchitaurwa kana kuti flyer richitaura kuti famba zvakanaka, pfungwa dzenyu dzamhanya kune vakafa. Handisi kuti ane zvakafa pano, ndikutotaura pamusoro pako kuti famba zvakanaka. Iwo mupenyu, famba mushe. Ndo musoro nyaya kuti famba kwazvo. Vamwe vanachiti famba zvakanaka sekunge akafa anoziva kana kuti anofamba achiinda kumwe. Asi munhu anofanira kufamba zvakanaka manje mupenyu, nokuti ndiye achiri kufamba. Uyu akafa uyu tikasatofamba isu haachafambi. Nyaya yatitaura panapa iri kuna vaGalatia nderimwe ramabhuku anotemesa vanhu musoro. Bhuku rakanyogwa naPauro. Pauro anonyora vaGalatia panguva yakaoma kwazvo. Kuna vanoverenga shoko raMwari munohwisisa kuti akarinyora bhuku iri most probably around AD 50 thereabout. Zvotaridza kuti akarinyora asati aenda kune iya kanzuru hombe inonzi Jerusalem Council, uko kakanotaurwa pamusoro pevahedheni maGreeks kuti vari kutendeuka voitawo sei. Takanangana nenyaya yekudzingiswa. Saka panapa Pauro ari kutaura kuti ndakaona Peter, ndiye ari kunzi Kefasi panapa. Peter auya kuAntioch
achiuya kwakuna Pauro kunonzi akanga achifambidzana nevahedheni pakaiko, vakanga vachidya pamwe chete, fellowship meals, vachiyanana vari patafura imwe chete, vachibhuya nekuzuwa sevanhu vamwe. But Pauro akatarisa, anoona Keifasi anova Peter anoshanduka, nokuti akaona vanhu vakanga vabva Jerusarema kumuzinda, vakanga vabva kunana James, vakanga vari vatungamiri vechechi, vauya kuAntioch. Anoona Peter akusuduruka, obva kuvahedheni ava akunodya nemaJudha, akupatsanurana navo, akuita sekunge vane tsvina. Ndokubva Pauro anoti, iwe Kefasi, varume ava pavakanga vasati vauya vari Jerusarema, wakanga uchidya nevahedheni, muchiwadzana, muchidyidzana, usingapatsanuri kuti uya akadzingiswa uya hana, muri pamwe chete. But nekuda kwokuti kwauya vanhu vabva kuhead office, vabva kuJerusarema, iwe wakuda kupatsanurana kuvanhu ava, wakuzviita muJudha, wakuzviita munhu akadzingiswa, wakuti ava nesvina. Saka Pauro anoti zvauri kuita hazvina kunaka, zvinotaridza inonzi hypocrisy. Varere kuti hypocrisy rinoreva munhu ari kudramatiza, munhu ari kuita sekunge ari kuita zvinhu chaizvo but riri drama. Zvauri kuita kunyengedza, actually iva rinotoreva kuputira kumeso, masking. Saka Pauro ari kutaura panapa, bvisa maski yako because uri kuda kunyengedza vanhu. Nezuro wanga uchiita sekunge uri munhu ari right panapa, uchidyidzana navo, but nhasi wakuda kupatsanurana navo, wakumira nevava. Saka ndati panguva ino, famba zvakanaka, famba kwazvo. Nhasi uri kuita semunhu kwaye, but mangwana wakuita seumwe munhu. Famba mushe. Ndoda kuti utaure nemunhu ari padhuze newe ipapapa, ndikureva kapa WhatsApp pauri papa, kana panga pa YouTube, kana pa Facebook. Ingotaura kuti ningi famba zvakanaka. Yakone zvitora kuve offensive ka, nokuti mazita ari kutendera tiri kuaona ari pa Facebook. Ingotaipa zita riwaona kuti famba mushe, famba kwazvo. Zvinoriva kuti mukati meupenyu vanhu vaMwari ngatirege kuita diprozona kind of Christianity inotsvuka kumeso, makumbo ari matema. Iva mukristu wechokwadi. Pauro ari kutaura kuna Kefasi kuti handingakuvanziri. Vamunobva vati sei akamudza pachena, akati zvaitwa pachena, tikasazvitsiura pachena vanhu havazozvizivi. Pauro akamutaurira, inzwaika, anotizvo, iwe kana uri muJudha wezvokwadi, sei wewe usingafambi semuJudha uchifamba semuhedheni? Ndo mubvunzo waPauro panapa. Number 2, sei iwe manje uchigombedzera kuti vahedheni vafambe semaJudha, iwe muJudha usingafambi semuJudha uchifamba semuhedheni? Ndo pane tsoro yake ipapa. Rega ndiidzokese kumusha sataure zvemaJudha. Mubvunzo uri kuti iwe zvauri mukristu, sei uchifamba semuhedheni? Inzwa, zvipindure. Iwe uri mukristu, handiti unoti uri mukristu, sei uchifamba semuhedheni? Ndo mubvunzo wokutanga. Mubvunzo wechipiri wobva wati, sei uchiti mahedheni afambe semakristu, iwe mukristu uchifamba semuhedheni? Ndo zvikutaurwa panapa. Pauro ari kuvhunza kuti haasi kuramba kuti uri mukristu, neniwo handisi kuramba, chechi yese inokuziva kuti uri mukristu. Haiwa ka, uri munhu waMwari, vanhu vanozviziva. But mubvunzo wakuitwa ndeyekuti, ko mafambiro ako sei uchifamba semuhedheni? Toti alright, wafamba semuhedheni, it's okay. Ko sei uchida kuti mahedheni aite semakristu, iwe uchitadza chikristu uchiita sechihedheni? Rega ndine neukuna kuna vaRoma ka, ndokwainopedza vaRoma. Pauro aitaura zvimwe chete izvozvo. Unotizvo 2 verse 21 yavaRoma, zvino iwe unodzidzisa mumwe, unoregereko kuzvidzidzisa iwe? Iwe unoparidza kuti munhu arege kuba, unobireiko iwe? Nsandamboona vhesi inorova kupurupeti nekumapyuzi, ivhesi inoninipisa even nevaparidzi vakaita sesu, kuti nai vanhu vaMwari, isu zvatinoparidza ndo zvatinoita here, zvatinoparidza isu ndo zvatinoita here. Iri kubva yataura kuti zvino iwe unodzidzisa mumwe,
unoregereiko kuzvidzidzisa? Iwe unoparidzira umwe, unoregereiko kuzviparidzira? Unoti munhu arege kuba, seiwe uchiba. Ndiri kutaurwa naPauro panapa, verse 22. Iwe unoti munhu arege kuita upombwe, unoitireiko upombwe iwe? Iwe unosema zvifananidzo, unobireiko iwe temberi dzavo? Iwe unozvirumbidza nomurayiro, unoshovora Mwari nekudarika murayiro neiko? Vesi ya 24 inorwadza, saka tati famba kwazvo, famba zvakanaka. Inotizva, nokuti sezvazvakanyorwa, zita raMwari rinomhurwa pakati pavahedheni nekuda kwenyu. Iyi ndo nyaya yakaoma, tichadzoka kwairi, hatimbobatai nyaya iyi. Peter, unofambireiko nenzira dzakaipa? Iwe uchiparidza kuti hatifambei nenzira dzakanaka. Ndomubvunzo waPauro. Ina handidi kumboushandura kusvika tanopedza. Handina imwe point, vanhu vaMwari. Point yangu i1 ndeyekuti, kana mamuchida mapoints akawanda, nhasi hamwa 1 ndeyekuti, ko sei iwe muKristu uchifamba semuhedheni? Hatina kuramba kuti uri muKristu ka. Unoimba mukwaya tozviziva. Totozviziva kuti kumapathfinder uri kuinda, uri kumacha mupathfinder. Mubhodhi urimo tozviziva. Mubvunzo watangopa pamwe chete naPauro ndewekuti, sei uchifamba semuhedheni? Number 2. Ko unodzidzisirei kuti vahedheni vafambe semaKristu? Iwe uchifamba sevahedheni nemwe nzira uri pari kunze, unoitire kuti vanhu vatendeuke, iwe usina kutendeuka. Saka zvotobudisa pachena panapa kuti kana taura pamusoro pekufamba, tikutaura pamusoro pekararamiro katinoita muupenyu kasingataridzi zvatinoparidza nezvatinotenda. Yes, ichokwadi. Kana tikasacherechedza mararamiro edu, zvirokwazvo zita raMwari rinomhurwa pakati pavahedheni nekuda kwedu. Ndoda kuti hama yangu muna tenzi Jesu Kristu, maridzei usaifoshora kune umwe munhu uchiti ndini ndingarebwa ari kunangwa nenyaya iyi. Shoko raMwari ritidzidzisa pachena kuti kana zvimiro zvedu zvisina kushandurwa kufanana nezvaKristu, hatisi kuzokwanisa kupinda mukati memazambara. Zichatipinza mukati medenga kushandurwa zvimiro zvedu. Vana Kefasi vakawanda pakati pedu, varume nemadzimai, vakomana nevasikana, vanoti vakataura chokwadi chaMwari zvirokwazvo unoti hauchiona. Asi pakufamba, maona here kuti Peter aifamba sei? Kana pasina vanhu vekuchechi nevekuziva, usatamba. Asi kana vekuchechi vazosvika, gwaire kwani? Hwayana yaMwari. Asi kana vasipo, anoita sekunge anofita pese. Kana ukamuona ungatofunga kuti munhu uyu haasi muhedheni, but ndicho chihedheni iye pachake. Haasi muhedheni, but chihedheni icho kana vanhu vasipo. Nemarockdown aya, maKristu ava mashoma. Why? Nokuti vazhinji vedu tiri kufamba senyika, asi tiri vaMwari. Saka ndoda kupambadza maminitsi akawanda muchirongwa chino chezuva ranhasi, asi kuparidza ndeyekuti tigonamata, because iwewe neni tiri vatadzi. Tikumbire Mwari kuti vatiregerere, tirege kufanana nenyika, isu tisiri venyika. Jesu anonamata kuna John chapter 17, anoti, Ishe, vanhu ava ndiri kunamatira ava, ndikuvanamatira kwete kuti muvabvise panyika, but vari panyika havo, asi varege kuva vanhu venyika. Vanhu vaMwari, handiri kukunyeperai, chinhu chatikonesa kupinda denga hakusi kuti hatina kumbopinda chechi. Tichakoneswa kupinda denga nokuti chechi haina kumbopinda mukati medu. Isu tisi taipinda, but chechi isimo. Vana Loti vakabuda muSodoma neGomora, but Sodoma haina kubuda mavari. Vana vaIsraeri vakabuda muIgipita, but Igipita yakaramba iri mukati mavo. Vazhinji vedu takapinda chechi, but chechi haina kupinda matiri.
Otherwise tiri vanhu vanongofamba tichinzi vanhu vechechi, but chechi inge chivhunza kuti muri kuti vanhu vechechi pakai, ina handambopindamo. Ukaverenga tsauko vaGalatia chapter 5, kuna vanofamba nechapter a day, muchawa pamwe Pauro achitaura, chapter 4 actually, Pauro achitaura pane imwe nzvimbo kuti ndiri kushamisika nemi vaGalatia, makasika seiko kusiya vhangeri yandakakuparidzirai yekuti muzive Mwari. Actually obva atoti kuti dai maizikamwa naMwari ndakambokupai umwe mucherechedzo. Ndamhoresa umwe mudzimai wechidiki, rega ndingoti musikana wechidiki, rimwe gore ndichifamba mutaundi muHarare, ndikamhorosa because ndakaona kuti ndingangopfuudza nemunhu ndomuziva ende anogoti elda vashaina, ndanga ndichiri elda ipapo, ndikati makadi yenyu, ndobva vati tiripo makadiwo. And then ndikaona kuti munhu wacho ndingatoshamisika kuti sei munhu andimhorosa andiziva here. Ndobva ndamira, ndobva ndatanga kunyara manje kuti ndofunga ndamhorosa munhu asiriye. But paakatocheuka ndikati chaiye. Ndobva ndatini kanzi mandiziva here, ndikati hysteric. Kanzi ati koimba hamundizive. Kanzi handisi kukuziva. Ndikati munopinda chechi. Kanzi ndopinda chechi. Ndikati ndonga ndikuwa takasangana. Kanzi indopinda chechi. Ndobva taura imwe chechi yakataura, ndikaona kuti vakomana paita disaster because munhu wekau chokwadi handambosangana naye kuchechi. Ndobva ndatini saka manje takasangana kupi? Akabva aonawo kuti shuwa munhu anetseka. Ndobva ndazoti achetaura zita rake. Ndakakuonai pastudio 263 kune avo vanoziva soap yaitwa paTV yeZTV yainzi studio 263. Munhu wacho handichamutauri anotoripo kana akateerera andaro azvikangamwa. Saka ndobva alright, chandakaziva ndechekuti inini ndaimuziva nokuti ndakamuona paTV, asi iye akanga asingandizivi nokuti aisandiona. Varipo vanhu vanoziva Mwari muTV but Jehovha havamuzive iye. In other words, kana tichifamba semaKristu ngatirarame sevanhu vanoziva Mwari, kwete zvemuTV but zvekuzivana naJehovha usu neusu. Do you have a relationship with this Jesus? Kana kuti unomuzivira paTV, unomuziva kana warwara, kuziva Jehovha paTV, unomuziva kana uchinge wabroka, kuziva Jehovha paTV, unomuziva nokuti zvinhu zvakanaka kana zvaipa Jehovha amuzive, kuziva Jehovha paTV. Vanoziva Mwari mazuva ese upenyu, vanomuziva feya, vakaonana vanokwazisana. Do you know Jesus? Kana uchimuziva, famba zvakanaka. Rega nditi kuvasikana vedu, fambaiwo zvakanaka vasikana. Fambai zvakanaka. Kantaura nemi vakomana, fambaiwo zvakanaka. Nokuti muri maKristu, fambai zvakanaka. Nditaura namai, fambaiwo zvakanaka. Muri munhu anonyarikana, fambai zvakanaka. Umwe anobva ati inga muri munhu wokuziva. Rega ndingodaro kuti muri munhu wokuziva wekunyara, fambaiwo zvakanaka. Imelda, fambai zvakanaka. Ndikureva imi. Ndotaura handirivi zitaka ko ndiri muprofita. Imi pachenyu fambai mushe. Zita raMwari ramhurwa nekuda kwenyu. Sei richimhurwa? Vanhu vakuti zvinobatsire kunamata kana vanamati vacho vachiita sesu. Rega ndikuudzei zvekutaurwa nevhesi kapana. Unzi saka iwe uri kutikonesa kuba kuti ugosarori 1 uchiba. Ndo ndiri kutaurwa nevhesi. Unobireiko kana uchiti wamwasabe iwoba? Saka iwe uri kutidzivisa kuita upombwe, kuti ugoita upombwe nevanhu vakawanda noteta varega. Ndo zvauri kuitira panapa. The Bible says zita raMwari ramhurwa pakati pevahedheni. Ndo bandauti muandaline papa. Zvoreva kuti vahedheni vanhu vari justified noti vahedheni. Vanga vakafanirwa kuchinzwa iwo uchitaura shoko raMwari but wofamba
semunhu waMwari. Kana wafamba semunhu waMwari, vanhu vanoti vakatarisa iwo pakufamba voteerera zvaunotaura, wobva wati hongu uyu munhu waMwari. Munamato wangu nguva dzese ndedzekuti Mwari, vanhu zvavanonditi mhoro pastor, dai mungandimhorosawo muchiti mhoro mufundisi. Ngawo munamato wako iwoyo munhu waMwari, kuti zvaunonzi mhoro munhu waMwari, nesu totokuti munhu waMwari, zvaunonzi mhoro elder. Handiti muziva kuti zvinoti mazita edu atoshanduka. Takutonetseka izvozvi. Vanhu vatoshanduka mazita kuti vachazikanwa ndevanhingi yangonzi elder ningi, elder ningi. Ndiri kukubvunzai kuti zvamuri kumhorosiwa muchinzi elder ningi nevanhu vekuchechi, Mwari unokumhorosa here saizvozvo? Zvamuri kunzi vasikana ngavasare, denga rinogona kubvuma here kuti pasara vasikana nevakomana pachechi? Kubvunza ikoko hatina munhu watikupa mhosva. Ndinongovhunza kunzi panzi vasikana nevakomana ngavasare mushure merusando. Imi mukasara, denga rati masara here kana riri kuti pane vamwe vasara vavaifangwa kuenda? Kubvunza ka izvi zviri kuitigwa kuti wewe neni manje tizvibvunze pachedu. Zvapanzi vana baba nana mai, macouples, andoro rinoshandiswa, macouples ari kuenda kuretreat. Imimi mukabva maindawo mukabhadhara manere kuretreat, muchiinda nemacouples. Muri macouples here nemudzimai wako, because couple inoreva murume nemukadzi vairi. Imimi zvamune umwe muri couple yakaita sei? Kubvunza ikoko. Zvapari kunzi vanhu vakaroorwa. Kubvunza, imi makaroorwa here? Mwari anototi muri makaroorana here? Denga iro rinotaura here kuti imi makaroorana kana rakakutarisai nemaitiro amunoita? Ndikutoreva kuti is your marriage the ideal marriage inotarisirwa kuti ndo chinonzi marriage? Dai chiricho chega pano panyika kuchinzi ndimi muri tu makaroorana pasi pese, imimi isu tese tiri mayuthi imakaroorana, pane here vanhu vanoti ndodawo kuroorwa vaona iwe wakaroora? Ndiri kuvhunza kuti dai kuchinzi ndimi mega muri kuita business munyika yese, vamwe vese havasati vakuita mabhizinesi vaingati ndodawo kuita business kaitiro kako here nokuti uri kuita zvakanaka. Bhaibheri rataura kuti Peter, Kefasi, famba zvakanaka. Ndoda kuti tinamatire umwe murume neumwe mudzimai ari kuti sure pastor, iyi kai haidi kuti itongwe iyi yekuti munhu anoti ndofunga ndini ngari kurehwa. Iyi ndeye munhu nemunhu ka nonzi zvitarisi chako zita remukosha wangu, kuti yakuda kuti uzvinzvere uzvione pachako kuti uri kufamba zvakanaka here. Kanitaura pamusoro pekufamba hansi kureva stepini, hansi kureva mota, ndiri kureva karekta yako. Ikarekta yemunhu waMwari here kana kuti wenyika? Saka tati mharidzo yanhasi inoti famba zvakanaka. Paipa pamwe muchiti munhu ashayika mobva kuti afambe zvakanaka. Uya haafambi, uya anotonzi afambe mushe ndiwe. Iwe famba zvakanaka, because iwe ndewamhurisa zita rechechi nemafambiro ako. Rega nditaure newe, mapfekero ako chaiwo ndeyenyika. Taura chokwadi tisingavanzirani. Mungazoti pastor vari kutaura zvinhu zvavasingazivi. Mapfekero ako chaiwo ndeyenyika, nyika chaiyo. Actually watokunda nyika, nozi nyika itoshaya kuti muri kuita makwikwi nesu mukadai nemapfekero ako. Mene utiri kuti mapfekero here, because haupfeki sichiti mapfekero, rega titoti mashamiro, because chinhu chikuru pauri kushama kudarika kupfeka. Saka mashamiro ako ndeyenyika. Number 2, katauriro kako chaiko ndekenyika. Ukataura vanhu havahwisi kuti kwataurwa nani, munhu wechechi. Rega tikutaurire iyi nyaya isidu kubai, inyaya hombei, because matauriro ako chaiko anorovesa hana. Homwe vanhu vanoketa mashoko etsvaka kuti ndingati kuti munhu aitotaura nechirungu kuti I'm trying to find a word, obva ataura kuti but that's not the word. Kutsvaka mashoko, but iwe chero matauriro ako matauriro enyika. Madyiro ako chaiwo madyiro enyika. Madyo awinawo madyiro enyika. Maitiro ako mari, maitiro anoitwa nenyika chaiwo. Saka nyika iri kuti kochecheche toipindirei?
kana vanoipinda vachiita sesu. Saka isi topinda chechi kuti titesani, toita sesu. Ngatingopindai kunoka. Zita raMwari harisi kumhurwa here nemafambiro ako nemafambiro angu. Toro tinamate pamaminitsi mairi asara ekuti Mwari tinoda kufamba zvakanaka. Kubasa famba zvakanaka. Kumba famba zvakanaka. Paunorara famba zvakanaka. Kana wainda kunze kwenyika nebasa famba zvakanaka. Mudzimai asipo famba zvakanaka. Murume asipo famba zvakanaka. Mhuri yenyu isipo uri 1 famba mushe. Kana wafamba zvakanaka, denga richakunongedza kuti uyu muranda akatendeka. Isho kudenga tafamba zvakaipa, kwete kuti tinoda, pati moyo inoda kuita zvakanaka, but tongoguma toita zvakaipa. Tinokumbira kuti mutifambisewo zvakanaka. Zita renyu rege kumhurwa nemaitiro edu, pati zita renyu rikudzwe. Vanhu vanotiona vati taona vana vaMwari. Misodzi yedu inoerera kana tichifunga mafambiro edu. Hatisi kutaura zvatotaurwa nevanhu nezvekufungirwa. Tikutaura zvatonyasa kuziva kuti izvi, whether vanhu vanozvifungira kana kuti havazvifungiri, but tozviziva kuti isu hatifambe zvakanaka. Tifambisei zvakanaka nhasi, kubva nhasi kuenda kumberi. Patinenge chiti vakafa vafambe zvakanaka, tizive kuti vakafa havafambi, anofamba tisu. Tifambiseiwo zvakanaka. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Ngandifane na Jesu, awe mponesi wangu, dizate nyine rudo, dipawise jiwa. Ngandifame sa Jesu, murwendo rweri pasi, tiri murombo mweya, karaine nimponesi. Kana achinzwa shiri, zimwe dzichiputsika, adziitire mutsa, ngedi anondinzwawo, anonditungamira nekundiregerera, ngandiitwe mutsvene, karaine nimponesi. Ngandifane na Jesu, mukurarama kwangu, ndizorore kunemwi, panzvimbo inyerere, ndibarwe patsvaini, nerudo rake Jesu, ngandiwe nerutendo, karaine nimponesi. Ndibarwe patsvaini,